Greetings, and more greetings to you good people. The name is DJ HOLY, DJ Holy mkomana we chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota. Aiwa, chitubu ichi chine content iri healthy yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So tisingatambise nguva, rega tijambire munyaya ndayo nayo zvamanje manje. Hanzi Varume Munombodei Varume Munodei. So ndomubvunzo wandiri kubvunzawo kuti varume munombonyanyodei, chii chamunoda varume. Saka ndine video rehanzvadzi yangu randichakuita randichaplaya panapa. But before we get into the video, kana une nyaya yaunayo ndibate, namba dzangu ndoziri kubuda pasi apa nditika. Kana une business raunaro, kana une tactic wauda kuti tikuitire, ndibate futi pasame number ipapo. So without wasting much of your time, rega tijambire muvidage tinzwe kuti hanzi chiko nasistrane. Vakashata boys, iwe mawana. Pane vamwe varume vane confusion. Anobva ati ndoda musikana virgin, handidi musikana akararwa. Omuwana virgin uya. Omuti cho 2-3 years down the line. Omusiya musikana uya, hanzi haagone chikapa, haagone chakadai, haagone chakadai. Akutotsvaga vamwe vakatodhindwa nevamwe kudhara. Confusion right, idzi nyaya dzatiwanzozitaura zvedu panapa, but ndaona iri nyaya yakakosha kuti timbopfuurawo nemo, timboonesana, tivhurane njere, tione kuti chii chakambonyatsokosha pakurora nepakurorwa, chii chinotariswa nditika. Uyu anotaura kuti hanzi varume anoti anoda virgin. Awana virgin, agara naro for 2-3 years. Pa 3 years anenge akutanga kuchita nemaprofessional ningirikini waona. Saka pakashata. Saka let me know what you think in comment section kuti how far is too far panyaya iyi. Ndudzi wamboti uda musikana asina kuvatwa, wamuwana. Iwe chidzidzisa mukadzi wako kuita zvaanofanira kuita. Zvino kana womusiya uchiti haagone chikapa, haagone chakati, iwe unogona chii? Watotadza kudzidzisa munhu chaiye warora asina kana kumbosangana nemurume. Saka vamwe varume mune confusion. So mune confusion. Kana warora mandara yako, virgin yako, dzidzisa munhu wako aite zvaunoda pabonde, aite zvaunonyatsogutsikana nazvo, so that you don't even waste. Uda kuexpecta kuti aive chief superintendent of sex, iwe wakamona ari mandara. Unati awanikwa ari general commander of sex, but iwe wamuona ari mandara, but wakumusiya futi kuti haagone zvakati. Saka munombodei vanhu vechirume, munodei chaizvo chamunonyatsoda muche. Kana wakomborerwa naMwari, wapiwa mukadzi asina kumbovatwa, iwe chidzidzisa munhu wako kuti aite zvaunoda, so that haumusiye. Ndani kuti ndimi makutuma vana imi kuti vachinotsokonorwa nevamwe vanhu. Anodzidziswa rumba makwemo, unozozvida here? Varumeka, aiwa, tiitirewo kwazvo. Tatopedza nemiso. Right, mainzwa ichichema hanzvadzi yangu iyi kuti aiwa varume munombonyatsodei chaizvo. Munombodei. Iwe urwarora munhu ane zero experience and then you expect her to be the general commander of sex. Vakashata baba. Hanzi aiwa hazvinei hazvo, nemumwe wangatsara naizvo kanzau mandara ndo chinhu chisomborera kana basa. Vamwe vakati umandara ndo chinhu chine basa. Saka meno kuti bo here nama2K vako mazuva ano ava, vana vacho vari too forward, vana vacho vari kumhanya zvisingaite kuti tinopona here, panobudika here ipapa panditika. Saka siya comment mucomment section and let me know what you think panyaya iyi kuti varume vanombonyatsodei chaizvo. Akawana mandara he still cheats, akawana asiri mandara he still cheats, achitsvagawo zvimwe meno kuti zvakamira sei anditika. So that was the video that I brought you today at the moment. Saka zvamanje manje rega disappear. Yes, for me DJ Holy and the rest of the crew behind the scene is bye for now. Tosangana muvideo rinoita sei rotera.